vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Asi kana musadaro vedu pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi makadii zvenyu mukoma? Ininiwo ndiri kurarama ndiri munyika yevatorwa ino yeSouth Africa. Saka nditoriwo neshungu dzekuti one day dai ndikazokwanisawo kuenda kuUK ikoko kuchando, but mukana handina. Kana variko vanoda kundiendesawo kuUK, aiwa vanokwanisa kukupai manumbers avo kuitira kuti vange vachizondibatsirawo. So inini hangu ndichingouya panapa, handina confession, but ndikuda kungokurudzirawo avo vakadzi vakaendawo kuUK kana nemaCOS kana nenursing dzavo. Please kana muri ikoko, kana muine kutadzirwa kwamunenge makamboitwa nevarume venyu, ndinoti munhu ngaatsve ikoko kuUK. Imbwa idzimhani dzainge dzichitishainira kunoku kuSouth Africa, koka kuno vaita sekunge ivo ndo vane yose. Iyi vakambotishainira vana bhangu ava vachidanana nemaSouth African. Manje zvino zvavava kusadiwa muno muSouth Africa, vachaenda kupi? Sababa vekwangu vanodriver truck. Iyi zvandinoitwa kane nemurume wangu iye anozviudza kuti hakuna mukadzi akanaka kunge muXhosa. Handina kana ndo zvandinoudzwa izvozvo. Murume wangu anohura openly, anonyatsokuhurira zvisina kana kumbokunyepera mukati. Foni yake anotokuudza kuti foni yangu kunyange ukaibata ibate, asi kana ukasangana nezvaunenge wasangana nazvo inini usandibvunza. Ndakambotanga ndichabata foni yake ndichida kungoona kuti zvii zvaanoita, but ndakasvika pakuneta, kusvika pakutendevara nechihure chemurume, kuzosvika ndatongosiyana nazvo. Murume wangu anotofonerana nemaXhosa ake, ugoti maXhosa havatomborina kana respect zvachose. Vanotomufonera vachitomuudza makamunakiro kaanoita. Apa murume wanguwo iye anondirwadzisa zvekuti sometimes anokwanisa kutovapindura obva atoisa munhu paloudspeaker, munhu achitomuudza kuti nhasi ndakatokugadzirira, kana kuri kunzi kana ukakwanisa kuuya kumba kwangu ndakakugadzirira and you are going to enjoy. Obva atoti handikwanise because nhasi ndiri kumba. Vobva vatopanana appointment date rekuti aiwa, asi musi wakati tiri kufanira kuti tinge tichizomboita mechi yedu. So ndozvandinoitwawo izvi nemurume wangu. So kana ndichinzwai nemurume wangu, you can just imagine kuti kana ndikazowanawo mukana wekungonzi ndaendawo ikoko kuchando, wangu murume akazonzi anozotevera, but iye manje achinzi anenge ari papemiti yangu. You can just imagine kuti munhu anondirwadzisa nenzira dzakadai hohodo, munhu ndinoita wekuita kukanga, kumuita kanyama zvekuti anodzoka achibva kuUK achifamba netsoka, zviya zvekuti munhu unouya kuno kuAfrica nendege inhema, munhu anokrosa makungwa netsoka. Ndarwadzisa bhangu ini. So to my sisters avo vakawanawo mukana wekuenda kuUK, asi kana shandisai mukana ikoko. Munhu ngaarwadziswe. Kana munhu akambokurwadzisa mujoni achihura nemasasko, ikokowo imimiwo huraiwo nevarungu. Zvivanhu izvi zvinge zvichimborwadziwa because muno muSouth Africa zvaitozviona sekunge ndo zvakangwara. Seni hangu ndaimboti ndikarwadziswa ndobva ndadzingwa, ndobva ndanzi chimbodzokera unogara kumusha. Apa kumusha kwacho kwemurume kumachonyonyo kuchakasara, kwekuti unenge uchingoona makomo. Ininiwo ndakasangana nemurume wangu muno mumujoni. So takati tasangana muno mumujoni, then ndokubva ndatonyengererwa zvangu nebhinya rangu, ndikabva ndarida bhinya rangu, but mukoma ndakazoti ndabatira pamoviri, ndikabva ndanzi munhu ngaamboenda kumusha. Iyi mukoma ndakaona kuti panapa ndanyangera yaona. Wega unoona kuti kunzvimbo uku kwandiri kuenda kwakadhakwa kuburikidza nezvirodhi zvamunenge motevedzera. Zvirodhi zviya zvekungoti panongokwana motikari kana kuti ngoro 1 at a time. Takatevedzera makomo kusvika tapinda mukatikati memakomo, ndo kumusha kwemurume wangu mumachonyonyo muchakasara. Ndakabva ndanodhambwa ikoko
paakazouya mukoma ndaitofungidzira kuti munhu achauya akasakara nemari, akangoya aine chimwe chisechel chioriginal chenike chainge chiine tumabhebhi way utwo twaainge akatenga 3 years ago mushure mekunge andiendesa kumusha kwavo. Ndakaita zvokutumidzirwa kuita kunge tsamba ndiri ndoga, but nekudawo murume ndaingozviudza kuti aiwa zvichanaka. Ndakaseka ndichivhura chibhegi chababa ndikati saka ndo zvamainge muchingoshandira kwemakore anokwana iwo kuita 3. Vakabva vati plus ndakazomborobhewa. Saka munhu kana ukawanawo mukana wekuenda kuUK pangu chitombomurwadzisa, chitombomusafisa zvekuti anosvika ega pakudzikama. Ndiyowo nyaya yangu iyi mukoma. Please ndipostereiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Aiwa vanzvadzi, musapa advice dzakadaro. Aiwa musapa advice, maadvices akadaro. Amenowo kuti munoti kudii vedare nemaadvices awo apiwa avo vari kuchando navanzvadzi vedu ava. Hanzi Bhangu ngaarwadziswe zvekuti anosvika pakufamba netsoka achibva kuUK achidzoka kuZimu netsoka, kudarika nemumakungwa achifamba netsoka. Yei zvatakarongerwa gore rinoka. Hanzi muno muSouth Africa maivhaira muchizviona kunge makangwara, manje hamuchadiwi nedhudhula, muri kunzidzokerai kumusha kwenyu. Apa isusu vanhukadzi ndisu tava nemukana wekuenda kuUK chegore rino. Haya, zvakangoma hazvo. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika zvakazokonzeresa kuti hanzvadzi yangu inge ichizopenga, ndinge ndichizopenzawo hanzvadzi yangu. So mukoma, hanzvadzi yangu yainge igere kuJoni, ikabva yazoti yainge ichida kuti inini ndinge ndichiuyawo kuzotsvaka basa muno muJoni. So ndakazoti ndauya kunoku, but unfortunately budi vainge vaine 1 room and already vainge vatova nemunhu wavo uyo wavainge vachigara naye, but ndakabva ndati hazvina hazvo basa, but ndakangoti ndichingonoona girlfriend yavo, then ndikabva ndatoona kutoti mukadzi uyu ainge aine kakubata kainge kari paari because aiva nekakurema kaainge ainako. So but ndakabva ndangoti ini ndiri muenzi, regedzai ndinge ndichingosiyana nezvakati one day. Kubva zuva mukoma ravakandiudza nezvake mukadzi uyu, ndakabva ndangotanga kungorota mamwe mazihope aityisa. Ndaiwanzokurota umwe mukadzi uyu anenge achindimhanyisa. Mukadzi uyu each and every time paainge achindimhanyisa aingogara akavhara kumeso kwake nechimwe chimucheka, ndisingakwanisi kuona kuti munhu uyu ari kundimhanyisa ambori ani. Dzimwe nguva aitouya kwandiri achiita sekunge anondinyengerera achindivaraidza, obva anditi ndiperekedze kani sha. Ndobva ndamuperekedza paya. Ndaizoti mukunomuperekedza ndopandaibva ndazotoona kutoti inga wani munhu uyu zvaari muroyi, because anenge ava kutoda kutonopinda neni mumakuva. Ndobva ndati ko iwe wai uri kuda kupinda neni mumakuva? Aibva azotanga kudanidzira manje pamwe vake achiti munhu uyu handimugone, munhu uyu ari kuramba, because ainge achida kundijoinisa gurupu ravo rehuroyi. Ndobva ndatanga kumhanyiswa nevamwe vake avo vanenge vakatimirira kumakuva ikoko. So by the time yandakazoya kuno kuSouth Africa ndakabva ndatoona kutoti saka munhu uyu ndiye wandaigara ndichirota mukadzi uyu, because ndakatoona kutoti body structure yake ndiyo chaiyo munhu kuita iye gedye uyo wandaigara ndichingorota. Even zuva randakatanga kurara pamba pabhuti, mukadzi uyu ndakatomurota achitoya kwandiri achiti tikufanira kuti tinge tichizova masisters, and ainge achida kuti tinge tichizobatsirana kuroya, but ndainge ndichiramba ndisingadi kuva muroyi. Plus ndainge ndakatomubata mukadzi uyu sezvo isusu takangokurirawo mumhuri yainge ichienda kumasowe. So ndainge ndichingoramba ndichingoenda kumasowe ndichinobatsirwa kudzamara manje ndazopiwa chiprofita chekuti uyu muroora wangu uyu ainge ari muroyi, ainge achida kuti tinge tichijoinana, tinge tichibatana vatete nemuroora.
vobva vatanga kuroya pamwe chete, but inini ndainge ndisingadi. Akabva azotanga manje kunditemerera nyora zvekuti ndaingomuka ndichinzwa kuti musana wangu uyu unenge uchiita kupisa, uchiita kurema. So ndakabva ndazoendera vamwe madzibaba avo vandaingonzwa nembiri zvekare vainge vakatondikudza zvakawanda pamusoro pemuroora wangu uyu. Vakabva vanditi, madzimai, nyora idzi kuti ndinge ndichizodzikwesha muri kufanira kuti munge muchizouya kumba kwangu. Ndikabva ndati zvakanakai madzibaba. So ndakabva ndazoenda kumba kwavo madzibaba ava, but chakandivhundutsa ndechekuti madzibaba ava vainge vava kutotaura nganonyorwa zvavo. Vainge vava kutonditi pindai mumba madzimai. Ndakati ndapinda mumba muya then vakabva vati motoenda zvenyu pamubhedha apo motorelaxa zvenyu, ndobva ndatanga kuzokukweshai nyora dzenyu mune zvakanaka paya. But ndakabva ndati imi baba mundikwanire, muri kuda kundikwesha nyora dzangu ndakarara pamubhedha penyu pakai. Ndokubva ndatobuda mumba muya ndichivatuka, ndokubva ndazodzoka kumba. Sezvisinei ndakabva ndazombodzoka kumba. Pandakadzoka kumba ndakabva ndaona kuti it was far much better kuti ndinge ndichingoita zveng'anga dzedu dzemuno muZimbabwe, because ng'anga dzekusouth Africa dzakatomukonewa muroora wangu uyu. Ndakatomboedza kuti ndinge ndichienda mung'anga dzakasiyana-siyana, asi unfortunately ndaiti ndikaenda pang'anga yandinenge ndaenda pairi yaibva yazondipa mishonga imwe yandainzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoisa pasi pepilo, but hii ndaiti ndikangorara ndakaisa mushonga wandinenge ndapiwa neng'anga, then mukadzi uyu aibva auya aine mamwe mazisimba zvekuti aita kundikava usiku hwose achinditinha kuita kunge bhora rake. Mukoma ndakabva ndazoti zviri nani kuti ndingodzifambira nyaya idzi kuri kwedu kuZimu. Ndokubva ndazouya kuZimu paya. Ndakati ndauya kuZimu then ndikabva ndazoenda pane imwe ng'anga iyi ndo yakabva yazondibatsira. Ndikabva ndapiwa mishonga yekuti ndinge ndichizorwa naye mukadzi uyu. Ndokubva tazoita go back to sender, because nyaya yainge yavapo ndeyekuti mukadzi uyu ainge oda kundipengesa, because ndakatoti nerimwe zuva ndiri kubasa, mukoma dai vanga vasiri Mwari ndingadai ndakatouraya mwana wevanhu. Ndakati ndiri kubasa kudaro ndopa ndakabva ndangokaruka ndanzwa sekunge munhu ainge andirova musoro mangu umu. Ndikabva ndatotanga kutonzwa kuti panapa njere dzangu dzava kutorasika. From there on hapana kana chandakazomborangarira, but gogo vaya vakabva vazondiudza kuti ipapo ainge atokuhwina, atokugona, ainge kupengesa, ende zveshuwa ndakatopenga because ndakabva ndazotomuka ndiri kuchipatara. Saka gogo vaya vakanditi mushure mekunge ndaona kuti wainge watopengesewa ndakabva ndazouya ndokubva ndazokununura, because ipapo zvinonzi hanzi ndakangotora kamwe kamwana kainge kari kemukadzi wemurungu wandainge ndichishandira, ndikabva ndakasimudza zvainge zviine ukasha mukati, ndokubva ndatanga kumhanya ndakananga kuswimming pool. Ndainge ndichida kunokakandira muswimming pool, mweya wainge uchitondiudza kuti kauraye kamwana aka. Saka ivo vakabva vazokasika kuzviona kuti ndo zvainge zvoitika. Saka pakuzonomhanya paya ndo pandakabva ndazodonha pasi, but gogo vaya vanoti ivo ndo vakandidonedza pasi because ndainge ndava kutoswedera pedo neswimming pool kuti ndinge ndichiuraya kamwana kaya. Gogo vakabva vati taifanira kuti tinge tichizoita mhiko dzego back to sender. Ndokubva tatanga kuvaka mhiko dziya mhiko idzi dzakazoti dzaitwa, then vakabva vazosimudza umwe mweya uyu ndo wavakazotumidzira kwaari mukadzi uyu, but nekuda kwekuti mukadzi uyu atori nemazisimba ake akabva azokurira mhepo mhepo iyo yatainge tatumidzira. Zvino mhepo iyi kuti inge ichidzokerawo kuna gogo ava yakabva yanzwa ichitya, because navo gogo vatori nemasimba ekuti vaikwanisa kuzotoiparadza mhepo iyoyo. Saka yakabva yazonogara pamutumbi wehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu ndokubva yatanga kupenga. Ndikabva ndatofonerwa paya ndikabva ndaudzwa kuti hanzvadzi yangu yainge yototanga kutopenga. So zvakazoitika mukomana ndezvekuti ndakabva ndazodzoka zvino kuSouth Africa ndokubva ndazotorana nehanzvadzi yangu. Ndakati ndatorana nehanzvadzi yangu ndokubva ndazodzokera nayo kuna gogo ava. Ndikati gogo ava sezvo vari ivo vakandipa mushonga uyu wego back to sender wakapengesa hanzvadzi yangu instead of mukadzi uyo ainge achigara nabhuti vangu, zviri nani kuti ivo vange vachingondibatsira because vane masimba. But gogo vaya vakabva vati hazvigoneke kuti mhepo iyi ndinge ndichidzorera kumarinda uko kwandakaitora nekuti inoramba ende inobva yatokukuvadza kana tikaita saizvozvo. Vakabva vati iwewe sezvo
uyu ava kupenga, ko wadii wangogara wangotora nemushonga wekuti unge uchiita mari. Pandakangonzwa zvichingonzi mari, ndakabva ndabvuma ini mukoma, because already hanzvadzi yangu ndainge ndatoikuvadzisa. Ndakabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichingotora mushonga wacho, ndinge ndichizokwanisawo kutsvaka pekugara pakakura pekuti ndinokwanisawo kuzoriritira hanzvadzi yangu, ndichitsvakawo vanhu vekuti vanenge vachiriritira hanzvadzi yangu. Ndo pandakabva ndazosarudza kuti mhiko idzi tinge tichizodzishandura. Dzakabva dzazoshandurwa mhiko idzi dzikabva dzazova mhiko dzeurombwa. Saka gogo ava vakandiudza kuti as long as hanzvadzi yangu ichingopenga, inini ndinenge ndichingoita mari. Ndiyowo confession yangu iyi, mukoma Nashi. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndakapengesa mwana waamai vangu nekuda kwekuti ndainge ndichida kuzvirwira, ndichida kurwira upenyu hwangu, because muroora ainge atondipengesa, ainge atonditumidzira mushonga wekuti ndinge ndichizopenga. Ndokubva taita go back to sender iyi ndokubva yazoafekta hama yangu, hanzvadzi yangu. Naimi zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makahavika chitupa changu. Iyi ndinonzwira tsitsi kune avo vanoti zvikwambo kana kuti zvimatokoloji izvozvizvi hakuna. I feel very sorry for them. Zvakaitika kwandiri inini nemurume wangu ndezvekudai so. Pane pamwe patikamboenda kumusha, nyaya idzodzi dzekuti kune dzimwe hama dzinozongokaruka dzabudikira pafoni. Muone zvenyu vamwene vangu vachizosvika pakufa vainge vachingoti mwanangu, vana vangu ava ndakavarera ndiri ndoga, hakuna kana hama dzavo dzainge dzichimboda kuzviswededza pedo navo, because inini ndiri murombo. But nekudawo kwenyasha dzaMwari, Mwari vakabva vazonzwirawo vana vangu nyasha, navo vana vangu vavawo nezvimari. Muroora ndava kutosiya vana vangu ava mumaoko ako. Handidi kuti vana vangu ava vange vachizosvitswa mune dzimwe nzvimbo dzekuti vanokwanisa kuzosimudzirwa mhepo. So taingoti moms hamuvazivi here, she is very suspicious. So takazoti tava kuno kukujoni, then muchembere vakabva vazoshaika amai vemurume wangu. Ndokubva taenda tikabva tanoviga muchembere. Saka kwakabva kwazouya hama dzemurume dzakawanda dzimwe dzaainge ava kusatomborangarira, because vakazodziguma kudharadhara. Saka ndo pakabva pazochinjanwa mafoni numbers, isusu tikabva tazodzoka kunoko. Saka nekudawo kwekuti munenge muchipostawo kalife kenyu pamastatuses, takatoona kutoti tainge tatoiswa mune rimwe group, kuzosvika murume achiti kana mangondiisa ndiri ndoga munenge moita rusaro raganda. Then vana bamunini nanatete vakabva vazoiswa mumain group refamily yose, the extended family. Saka pakabva pazongonzi family get together. Kune mamwe makuva ana gogo ari kufanira kuti ange achizoenda kunogadzirwa. Saka makuva awa kunzvimbo kwacho ikoko ndokwakakurira vana tezvara vangu vose, ndokubva vazotongouya muHarare. Hakuna kana akazombodzokerako expect for kuenda kunoviga ivo gogo vacho ivavo. So ndokwainge kuchinzi kwaifanira kuti kunge kuchiendwa. Murume wangu nekudawo kwekuti zvikwanisiro zvavapo, akabva azoti imimi ikoko chitsvakai motikari dzecar hiring. Ndokubva patohaiwa mazimotikari paya. Ndisu uyo tikabva tabva kuno tikabva tazoenda kumusha kwavo uko kunonzi ndo kune dzinde redzinza ravo. Takasvika kuya tikabva taita chivanhu chedu. Isusuwo takanzi sezvo gogo ava tainge tisina kana kumbogara takaonana navo, zvainge zvisingaiti kuti tinge tichimira pedo, tainge tichingotambirawo tiri kure. Murume wangu ndiye akatorwa nana bamunini nana tete ava vakaitiswa chivanhu chavo paya. Takabvapo takasimudzana nemamwe mazimhepo, but Mwari Mwari variko. But chikwambo ini nemurume wangu takatochiona chidhoma chinotyisa mukoma. Takazoti tadzoka kuno kuSouth Africa, then
vana vedu isusu vanoenda kuboarding school, expect for kamwe kamwana kedu ako at that time kainge kaide gore and something months ndiye ega watainge tiinaye zvekare nemusikana webasa. So pane umwe musi apo panenge tichitongonzwa nungo zvangu zvekuti murume akatobva kubasa akatondiwana ndirere zvangu mubedroom ndichitoona tv mubedroom, naiyewo akabva angogeza ndokubva atopinda mumachira. Mwana wedu ainge achingotamba achingokambaira ari pasi. Then mukoma takabva tazongoona door richivhurwa. Ini ndakatovhunduka because maid wangu mubedroom mangu haapinde, ndikati saka ari kuvhura door ndiani? Mukoma murume akabva amuka paya akabva ati ko ndiwe aniko uri kuvhura door? Then mukoma door rere rakabva raita sekunge rakakikwa ndokubva taona chimwe chidhara chainge chakamira padoo. Mwana ndokubva atobatwa nebuka akangoridza mhere ka1. Mwana ndokubva atoti pasi akabva atanga kugwina achiita sekunge abatwa nepfari. Chidhara chechi I think kuti takangochiona for about 5 to 6 seconds, but mukoma 5 to 6 seconds idzodzo dzakaita kunge mahours. Chidhoma ndakachiona zvachakaita. Chidhoma ichi chandakaona face yacho yainge yakaita chiskeleton, but yaiva nemamwe mazinyama ainge achiremberera chiita sekunge chainge chichiri kuora. Nyama dzose dzainge dzisati dzapera kuora. Chidhoma ichi hachina kana zvachakambotaura ndokubva chatonyangarika. Mwana ndopaakabva azotanga manje kuridza mhere. Pose apa airakidza kuti pane zvainge zvakamutsikirira mwana. Takabva tafonera vamwe vamufundisi vanogarawo musame street nesu, vakaita kuuya vachiita kumhanya vasina kana bhutsu ndokubva vatanga kunamata paya. Takanamata mukoma kuita sekunge tava kupenga, then mwana ndopaakabva azotanga kutamba. Nanhasi uno mukoma ndinonzwa hana yangu ichirova, especially pandinenge ndiri ndega, nekuti pamba apa ndopatichigere nanhasi uno. Murume ndinogara ndichingomudza kuti panapa I don't feel comfortable at all, dai tamboshifta zvedu taenda kunogara somewhere, but murume anongoti no, let us stay here. But inini I don't feel very comfortable zvekuti kana ndiri ndega paya, kana asipo ari kubasa, ndinotosarudza hangu kuti ndige tichigara kudining, but ndinenge ndichingotarisa because chinhu chandakaona chinotyisa mukoma. Those things are real. Ndiyo confession yangu iyi. Naende zviya zvekuti kana mukazongoona vanhu vatinya hakusi kuti munhu anenge achivenga hama dzake, but pane zvimwe zvinhu zvaanenge akaona zvinenge zvakamuvhundutsa, saka anenge ava kutongozviudza kuti let me keep my wife, my kids safe, sezvava kuitwa nemurume wangu. Yes, magrupu achirimo, but anenge akangozvinyararira zvake nekuda kwezvinhu izvi zvatakaona. Saka pastor vakabva vati timbomira kuudza veukama nezvayo nyaya iyi, nekuti hanzi in the spiritual world there are a lot of things that are happening. Kana mukationa tichinamata, tinenge tichinamata tichiziva mweya watinenge tichirwidzana nawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, asi ndo message yavo iyo yavakanditumidzira. Hanzi chidhoma ichi chandakaona face yacho yainge iri yechiskeleton. Apa chiskeleton chacho chainge chisati chapera kuora. Mwana akangoridza mhere ka1 ndokubva atobatwa nepfari akatanga kugwina akazototanga kuzotochema mushure mekunge chinhu ichi chadisappear. Zviya zvekuti kana mwana akangoridza zimhere, shuwa mwana pane zvaanenge atoona ipo paya. Ngatitaure navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.